Kwazuwai hama dzinodikanwa kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirare 263. Kana usati wasubscribe, make sure kuti wasubscribe utina on the notification bell ndokuti chake chikuzivisai manews updates ezvinhu zvakasiyana siyana ezvinhu zviri kuitika muno munyika yedu yeZimbabwe. Saka please make sure kuti wasubscribe watina on that notification bell. Chimwe chikumbiro chandinacho mhuri yeZimbabwe, hama dzinodikanwa, enda unosubscribe pachannel yakanzi Hadhirare Family heka kuti tifambirane futi pane zvese zvatichange tichiita kubva kuHadhirare studio. Muri yeZimbabwe, nyaya yakabatira muzuva ranhasi inyaya yebhishu iro rabuda mastreets esocial media richitaura kuti inini ndakanhingirikidzwa mahara usiku hwese. Muri yeZimbabwe, credit this video kuna Prime Live TV vari kutitorera maupdates nesuwo futi tinotora maupdates ndokushandidzana kwedu muri yeZimbabwe. Kana une nyaya yakaita semukadzi wachakuisirayo, namba dzangu dziripo pascreen dzaHadhirare. Kana wakasiya mabasa akaita seaya vanotengesa muviri wavo, namba dzangu dziripo paHadhirare. Wakasiyirei ende wakambozvitangirei? Ndo zvatinenge tichibvunza kuno kuHadhirare. Ende kana une nyaya yako inoda kuti bude paHadhirare 263, mahara hazvibhadhariswe, chinobhadhariswa maadvertising chete. Mukana wemaadvertising takavhura channel yakura 200,000 subscribers hadzisi dzekutamba nadzo. Turi zidumbu rangu ini ndaenda pachila. Muri yeZimbabwe, kwazivai, tirikusangana zvekare pano pachirongwa chamunofarira chinonzi icho Bhishu reality show, patinenge tichitaura nevanhu vari kurarama vachiita zvekutengesa mwiri kana kuti commercial sex workers. Tichinzwa kuti nyaya dzavo dzakamira sei dzavanosangana nadzo. Nhasi ndina sisi vandinawo vatichange tichikurukura nawo vachitiudza kuti zvakamira sei. Sisi makasimbera? Mushe muri sezvenyu budi? Aiwa, isu tinosimba. Ndingade kuziva kuti imimi zvamuri commercial sex worker, basa iri makaritanga sei, makaritanga rini? Basa ndakaritanga 2022 mushure mekunge murume wangu afa. Alright. Chakazonyatso kupushai because dzimwe shirikadzi dzinogona kutanga kutengesa dziriritira mhuri, dzimwe vanogona kutsvaga mabasa ekuti vakwanise kuriritira mhuri. Imi chii chakanyatso kupushai? Chakandipusha nyoti vana vangu vesanga vachiri vadiki. Because ndandine vana vangu matwins 2 neumwe wacho mudiki vesanga vachiri vadiki vachidonda kuchikoro. Hama dzinoda kundikwanisa kundibatsira paschool fees. Saka vanga turi ma1. Alright. Chimwe chinhu chandingada kuziva matorano evana. Vana havasi vakura sei vana venyu? Pandakasiyiwa vana vangu vese vanga vane 5 years. Mumba anga ane 15 years. Alright. Pamwe pacho pekuti unonga wakaroorwa wozoti murume akusiya kudaro, makangotanga ngonopinda mubhawa here? Zvii akanyatso kukwezverai akati aiwa izvi zvinoita? Akatondikwezvera mafriends nekuti plus nevanhu vakatanga kuona situation yangu paground. Akati iwe kutoenda zvototamba vana unofana nenzara. Shamwari yangu yepanext akanditi, shamwari, isusu ndekwatinogara isusu parodi kana uchinyara kuenda kupi kubva unongomira parodi pako uchipinda nemunhu mumba. Ndati ko vana vangu zvikanzi aiwa zvinoita. Ndozvandatanga kungoita vangondiudzawo that idea vandatotanga kutosvita. Alright. Imi pazuva renyu rekutanga kuenda patouchline makaketywa navanhu vangani? Nevanhu 2. Nevanhu 2? But ndakatotambudzika bhosi sezvo zvandisina kujaira. Alright. Pavanhu vacho vamukutaura kuti vanhu 2 ndo vakakuketai, maimboita mari? Ipapo pandakaita pacho yange iri $2. $2? Kudhara kwacho mari yange yakanaka zvayo. But $2 sisi muhamarira nevanhu vairi? $2, $4? Yakatondibatsira because handisina kana plan nevana, because zvakatondibatsira ipapo. Alright. Imimi ndoda kuti munditsanangurire vanhu vechirume vakasiyana. Kuna vamwe varefu, vapfupi, vadhafu, vakasiyana siyana. Imimi vamunonyatsoti ava ndo vanoita ndevapiwa? Zvazvoita mabasa redu iri hazvina zvekuti zvinoita kana kuti because you don't enjoy. Une uchingoita zvekuti utsvage mari. Pabasa redu haufarire, hauna kids nazvo. Because ndezvekungoti mufare uye achikupa mari achienda zvake. Alright. Saka kubirana? Kubirana chete. Hapana rudo kapo. Ndezvebasa. Yeah. Saka munoto pabasa renyu mune maholidays here kuti pese zuva rega rega ritori zuva rebasa? Zuva rega rega because ndikagara vana vanodye.
asi vana munovaudza kuti munoita basa rei, because vana vanenge kuziva kuti mama wangu anoita basa rakati. Vana mukaona vana pavanenge vachitamba pavanenge vatopembedza kuti ini baba wangu musoja, inini mai vangu ndinesi kana kuti nditicha. Imimi vana munoudza munoita basa rei? Ndakaudzwa kuti ndiri security. Saka alright, pasecurity hanti vanhu vanopota vachiita maofu? Handitone, ndakatoita ini ndakaudzwa kuti kwangu hakutoiti because pashop panogara pari busy, parestaurant like. So vanotozvinzwisa plus vatombondikweseno because chavanoda kudya. Ko hama dzenyu imimi tinoziva kuti hama dzinenge dzakatotarisira kuti sisi dhori kwavari vari kudai so, sisi dhori vari kudaiwo. Hakuna here hama dzakatombobvunza kuti ko zvinhu zvava kuita kana kuti havatozivi? Havatozivi because handina kumboda kuti vazive. Alright. Pane panaida kuti munditsanangurire kuti imimi pamunoita basa renyu ramunoita pane mikana yekusangana nezvirwere zvepabonde zvakasiyana siyana. Imimi hamuna kumbosangana nawo here nechinhu chakadaro? Ndasangana nazvo kairi kesi. Ndakatomboita nhumbu yemunhu wani asingatozivi, asi akatogoita miscarriage ine stress, ndikatozomboitawo siki. Zvinotoitika zvozvo because kondomu rinoputika. Saka unotosangana nezvakawanda pabasa redu. Zvakatooma injodzi chedzo but inyaya yekuti situation chete. Alright. Saka muri kuti nhumbu yakabatira patouchline? Ndikatoita stress zvekutodaro but yakazongoitawo miscarriage ameno Mwari akaizvamutsa. Musi makasotora here sisi? Chikotora chokwadi. Handina. Alright. Ipapo pakuti munhu abatwa nechirwere uri patouchline, munozobatsirika sei? Kune vanhu vanokubatsira here kana kuti munenge mutozvionera mega kuti aiwa chinhu chandasangana nacho ichi ndechangu, ndechekutsvaga ndega, ndozvionera ndega? Kune vanhu vanototibatsira. Tune chipatara chinototi tinokwanisa kutoenda tinotaura zvichemo zvedu ende vanototibata zvakanaka zvekuti tune chipatara chevanhu vedu, basa redu iroro. Saka tinotobatsirwa. Chiri kupi chipatara? Inonzi chii? Zita racho ndakukanganwa zvangu but chiripo. Alright. Ipapo hapana here dzimwe siki dzinobata vanhu? Ndonzwa kuti kune dzimwe siki dzisingarapike dzonetsa kurapa, kune dzeblue, kune dzemaruva, dzechichichi. Mungagona kutsanangura here pamasika aya kuti zvakamira sei? Ariko zveshe because tinotoona vamwe vedu vachiti tapinda busy, vamwe vachitoenda mabasa nenyaya yemasiki varwadza, but haina hasara mbosangana nazvo hangu, ndiyangu yakarapika very fast. Alright. Mungatudze pabasa renyu ipapo, zuva ramukati iri zuva iriri izuva rakandirwadza zvisingaite pachibasa chandapinda, muri kuti makapinda 2020 handiti? Kuti zuva iri izuva rakandirwadza zvisingaite. Zuva iroro handife ndakarikanganwa hanzvadzi. Ndakati ndawana customer yangu yenight, handiti taenda kumba kwedu, taenda kwataiendera kwanoita madhiri edu, tapedza kuita dhiri redu kunodai kuseni munhu ana kana mari. Apa nachida mari yerendi that day. Unogomita sei? Autanga kutoita rafu. Kwautanga kutomona munhu iye timunanga nezvo zvinotokuvadza ratidza kuti munhu aitoda kuti aese. Saka zuva iroro rakandirwadza zvekuti because ndakashandiswa mahara. Alright. Imi makazoita sei makunyimwa mari yenyu? Tinoona kavamwe watozomboona pamavidheos kuti hanzi baba vakecha kumavenyu tsoda vachidhonzwa chichi vanzi tipe mari yangu chichi. Ndakatomusiya because anga ane zvinhu zvinokuvadza. Saka ndakatongomusiya ndikati chikuru upenyu hwangu nevana vangu vangatofa vakasara vasina mubereki. Alright. Kwanga kuri kupi ukwa zvakaitikira? Kumasasa Park. Masasa Park? Bari maigona kushedzera kamunhu ada mari yake? Yanga iri night? Yanga iri night. Munhu ada mari yake maifana kurwisa? Handisi munhu weviolence, saka ndatongosana nazvo. Alright. Ko zuva ramunoti aiwa zuva iri ndakanyasofadzwa, mukagone kuti pakarondedzero kekuti zuva iri ndakafadzwa zvekuti ndikazvirangarira nongoti dai raidzokerwa? Zuva iroro hanzvadzi ndakasangana nemunhu wangotoita dhiri. Nguva dzandambokudza kuti pabasa redu ira ukwanise kufara wezuva. But zuva iroro baba vakandifadza. Ndakatoita inoita ndakatunda. Saka ndinotofara zuva iroro ndakafara zvekuti because munhu yakandifadza to the last. Alright. Ndaida kuti mumbonyasotsanangura because munhu kana akafara anenge ane zvinji zvekutaura. Aiwa ndakafara zvekutodaro.
Aiwa vakandifadza baba ivavo handimbofe ndakavakangana. Alright. Saka imimi pamanight mune muchipiwa mari $20. $20. Alright. Ko mashort time 5 kuzvama $5 $3 zvinenge zvikosiyana kuti munhu ane mari. right. Pane pandoda kuti mundiudzewo mukasangana imini nemunhu akakubvisaiwo mhandara patouchline munomubhadharisa here kana kuti munongoti aiwa uri wangu wematongo? Hai, handitodi kana kumuona bhozi. Hai, chironda checho munhu iye handitodi kumuona. Handitodi kana kuti adhiri naye bhozi anenge achitondisvota. Munhu akandibvisa mumhandara wacho iye handitodi kana kumuona bhozi unenge une mahistory. Handitodi iyoyo haitoiti. Ndotomudzinga kubva pano. Nyange akabata waya handidi. Pane paita nyaya apa ndoti muritsanangurira kuti imimi panyaya yemhandara pa munenge mune ronda dati muritsanangurira chii chakanyatsoitika zvakafamba sei? Munhu iye akandibvisa mumhandara akandirwadzisa akandinyepera kuti hana mukadzi vandibvisa iye anga akura anga machuwa pabrain ine akafa andinyepera kuti izvozvi ndikangwarira newo nhasi mangwana ndinobvisa mari iche ndine mari. Akatorova pasi akatiza apasi yandirara pandasara ndatoda mumwana mangobata pamuviri ndatobata pamuviri 1 na 1 ipapo. Saka it's so painful. Saka ndodi kana umuona munhu iye. Mama ane makore mangani pa? 15 years. Akaita utsinye. Akaita utsinye usingaiti. Saka ari kuziva here kuti ndo basa ramakuita izvi? Alright. Let's say imimi muri pa touchline. Mubva maona hama munoita sei? Hapana? Kondiudya ndiyangu ndipa chikafu here. Hapana utongoti yandikuita iyo. Chandikuda kuti vanangu vadya zvikutoramira vanhu izvi kudhara ikoko. Saka muchatobvunduka? Aiwa handivhunduka. Hai, basa kai. Ndovhundukire vana vachida kudya. Because hapana imbokusapota vana vangu. Pavana vangu vese hapana kambondipa kana $1 rekuti imboitawo zvakati. Saka apa handina munhu andombodya. Alright. Muri pabasa ipapo munoziva kuti mwana unopedzisira azoziva. Mazuva ano vana vane misikanzwa kwafanika kuti vana tukomana kuti kanogona kungobudawo mumba kachita sei. Kungoti hangu nasina kubvunza vana venyu kuti vakura sei izvezvi. Tomboti muri patouchline. Mubva maona mwana wenyu imimi auyawo patouchline. Pamwe ada kukecha kana kuti ada kutokechesawo. Munozvitora sei? Chinorwadza. Hai, ndinotomuuraya because situation yakatondite basa iyi. Saka handitodi. Nditone vana vasikana but handitodi kuti vadaro. Because situation ndoyanda kudza situation ndo yakandituma basa iri. Hakusi kuti ndaitozvida. But kutoona kuti ndikatouraya vana zvivanda zvara. Hapana ari kundibatsira saka nditodi kana kuona mwana wangu anodaro. Alright. Saka tiudzewo dzimwe nzvimbo dzamunoenda muchiita chibasa chenyu ichi. Zvakamira sei? Aiwa, ndondoona namazuva uku. Aiwa bo. Hamutyi here makorokozo? Aiwa, vanotyise. Vanhu vechirume havatyisa. Vakadzi ndivanototyisa mazuva. Vanobhadhara here ndo vaya kuti vanozokubudisirai mabhemba? Aiwa, vanobhadhara. Vanorwadziwa here mari inenge yakadira havarwadziwa. Havarwadziwa. Alright. Da kuti mutiudze kuti pangave nemusikana wechidiki arikuda kupinda muchibasa ichi chamunoita. Ndapi mashoko amungataura imimi angabatsira mwana iyeye izvezvi? Taura chokwadi basa redu iri ke rinoda munhu agumirwa noupenyu. Saka kana vari vana vechidiki ava ini handivakurudzire zvangu kuuya kubasa redu iri. Ndinotovakurudzira kuti varaite life kunze kune life yakanaka. Upenyu hwedu hwakaoma, basa redu rinorwadza. Kuti uzoriregedza rapinda muropa rizoregedzeke. Saka kana uri mwana mudiki une tarisiro yekuita zvakawanda muupenyu, ngavazvisiye, ngavazvitsure vasane nezvi. Ndezvedu isusu mabura ngoma akadhakwa neupenyu. Vana vadiki ngavasiye vaite life yavo yakanaka. Kana vari vekuchikoro ava vari kuti hamusikanzwa ngavasane nezvenzira dzavari kuita idzi. Vaite zvechikoro, vaite upenyu hwakanaka. Because basa iri harina kumbomira mushe. It's not easy kungochinjaniswa chiche, but inyaya yesituation. Unozongoitawo chivindi chekungoti hapana zvekuita asi zvinoita sei zvinorwadza. Saka ngavamboita zveupenyu hwakanaka, ngavararame upenyu hwakanaka, ngavasane nazvo. Ndozvandikwanisa kutaura. Alright. Tine vamwe vanhu vekutiwo vakangorarama vakaenda vakanogara nana tete
nana sisi vwazongonzi panapa haudye chemahara. Toda kuti mumbotaurawo pamwana akadaro munganyanya kuti chii zvinogona kubatsira pamwana akadaro ipapo zvishe panogona kunetsa because anogona kushandisa situation yekuti ndiri pasituation futi kuti ukwanisa kuita basa redu iri but pakaipa ndofunga kuti kana achinge ane hama at least akangokwanisa kutsvaka kana hama chaidzo obva paari pasituation iyoyo kuti aregedze kuita basa redu iri. Ndozvandine point napo kuti ngaaregedze kuti aiwa life iri easy nganingohura. It's not easy kuhura. Tidzoka panyaya yenyu mimi tinoziva kuti upenyu unogona kuoma asi vabereki hapana paunoti wafirwa hauchatsike panapa. Unogona kutodzokera ukatanga upenyu ukatoita house girl ukaita sei. Pane pamunonyatsotaura kuti imimi makanyatsonyengedzwa sei kuti muchizoguma kuti inini zvekubhawa zvinenge zvaanani uye zvingada kuziva mainwa here maita sei. Endapo ndakutoonwa patakatanga singano but iko zvinhu achidhakwa chekutodaro. Alright. Pane nyaya dzatinonzwa dzekuti vasikana vanozombosvikirwa vari murodhi kana nemutemo kana nechii wobva watonzi aiwa wobva watotorwa paya wobva washandiswa mahara. Zvinowanikawo here kwamuri? Zvinowanika because zingo usikade kuenda utofunga zvinondikanosungwa zvoita sei saka watongoita zviripo paground. Mungatitsanangurirewo here kuti imimi zuva ramakasangana nazvo zvakanyatsofamba sei kuti tsanangura kanhoroondo kadiki. Alright, inini zvakaitika ndezvekuti musi wacho ndakandisina kana mari ndichangosvika parodhi polisi yatoti facha apa kumba kwanga kusina kana ubvu kana kusina kana changa chiriko utofunga zvitona nditokuita dhiri nacho nemupurisa aite se aenda andisiye ndidzokere futi pabasa. Ndo zvakaitika kusaidi kwangu inini because angatori mawana. Hakuna here musi wamakatombonatsonzi aiwa mavharirwa mukati? Kakawanda because pane vamwe vanosingatozozvide izvozvo vanokuti handi kuna vamwe asingazvide mamwe mapurisa atozvi anototi handi utosungwa asi mumwe anokwanisa kuti kadhiri naye. Alright. Sisi mungandiudzewo here imimi kuti imi munoitawo here zvemapemanenti tonzwa mwatanzi ana permanent boyfriend yake yekuti iyoyoyo ndio inosvika kumba zvekubhawa ndezvekubhawa. Imi mungatiudzewo here kuti imi kwamuri zvakamira sei? Zviriko zvandambotaura kazviya zvekuti mabasa redu haufari handiti saka ndozoitawo permanent boyfriend yangu inondipedza nyota handi ndizvozvo yandozoti haabho zvekuti anopindira pamba ndinayo. Asi hamuzombonetsana here kuti mwe musi anouya anyatsota munhu wake imi muda kuenda kubhawa? Ndo basa remafoni. Munozwa musaseiva? Ndo basa remafoni akagara atongondiudza kuti zonini ndiri kuuya because ndiri munhu wenyama anoda kufaroka saka the moment anotodi ndiri kuuya ndotokwanisa kutombosiya because obviously anotoya nekatendoras handimazviona hapana panomboyasina ndombofadzwa because zvese izvi hapana chatinchifara ingoita zvebasa fadza madzimai saka haiwa bo anotouya totombosiya zvemadhiri acho. Alright. Asi kuisa here life yenyu pariski panzvimbo yamunogara vanhu vakaziva kuti apa pane commercial sex worker mukazoonekwa makamira kana nababa wepanext door hamusi kusangana here nehondo dzimwe dzekuti hamutonzwisise kuti zvii zvakuitika? Zvinotoitika izvozvo because munhu yese akangoona kuti munhu uri hure ukangomira nemurume akananga tofunga kuti watotorerana wakutomutorera zvitoriko izvozvo musociety unogara watowapiwa maboundaries kunzi fanira kudai unopiwa mazita mazita tinawo mazita ndezvitoriko zveshuwa titopango yakaoma yekuti ukangoda ngoti maswera sei chete wadatoziva kuti pamati maswera sei mazoti chii kumberi. Aiwa zviriko mazuva ano tino anonzi ma2K papana ivava havasi kuita havatombouyewo here kwamuriwo vachidawo kukecha? Vanouya vana mazuva ano vane musikanzo zvekudaro but inini brain dzangu ndotozoona kuti aiwe ieji yemwana wangu kani ieji yehanzadzi yangu hazvibude ndikuda mari vakawanda vandakadzosera mari kuti unoti uchipinda ude kuti unoti zvari mwana wepanext door vanongada kuti ayo vanoichidiki ma2K ane musikanzo zviriko. Tiri ipapo kune nyaya yekunzi vanhu vakuita tudoro nekuita sei vanhu vetudoro ava vanoshanda here kana kuti hapana? Kushanda ndonzwisisa ipapo. Alright, tikuti vanonyatsomira here pakuve varume chaivo? Aiwa hapana kana atodhakwa hapana akatodhakwa zvake aiwa hapana
Hapana. Kuvaya vanonzi vanzi vanomwa tumushonga tunoita kuti vanyatsosimba. Munombosangana nawo here kuti mimi mune makati short time mimi makati maminutes mangani? Zvinongosiyana noti apikasika kupedza sei. Ko akaita 10 minutes. Aiwa 10 anenge atowedzera mari. Anenge atowedzera mari. Ende zviripo zvamutaura zvekuti munhu anenge anwa tumushonga twake ka. Aburuke. Aburuke but atotopedzerana bhodzi ichitoda mari. Bhodzi akangononoka achiti nei totowedzera. Wedzera svika zvaita kana asina mari ngatoenda akadaromba kwake. Saka maximum yenyu chaiyo ndeipi muri kuti muna 10 minutes nomudza kuti wedzera? Aiwa seconds. Kundi mukadzi wake. Sari pamunobaya nebanga rekuti aiwa mutibira. Gara watouya uri ready because pawangoita madhirini enu utori ready kuti saka ndosaka pamwe pacho musikazobhadhara bhozi munhu anenge ati ndiri short time. Matora mari yenyu obva budisa mari mozomuti asati apedza. Fanira kutopedza. Akazoita 2 minutes aiwa takufanira kutowedzera mari because ndinda kuenda kubasa vanhu vanenge vachitoenda kudzimba dzavo. Mari yangu ichingwe iyo anenge isati yakwana saka ndikaramba ndichidhira nemunhu ada kundipa $3 kana $5 20 years ndinaye achibudi. Muri Zimbabwe muri kuzvinzwira nyaya yatanga tichitaura naSisi vatanga tinawo muchirongwa muzuva ranhasi vachitipa nyaya dzavanosangana nadzo mumastreets umo mavanenge vachiita mabasa avo echicommercial sex worker. Until we meet again, it's bye bye.